zvimwe zvacho zvakutonzwisa tsitsi. Ameno VP Kembo Mohadi panguva ino vanomboregererei zvavo kunzi aiwa ngavachiritaya zvavo vanozorora. Pane picture aiwa ri kutendera pasocial media aiwa nevamwe vanotepfenyura vari kuritenderedza picture iro rinozoratidza kuti aiwa uyu mukuru uyu angatozostreniwa upenyu hwake ukatozogurwa zvavo ivo vachiri mamwe makore afanira kurarama. Asi apena mashoko anosiririsa aiwa kuna VP Kembo Mohadi anyazomuka kunzi aiwa this man aiwa ED ngaamurangarire amuritaye kuti subscribe like kuti on the bell icon. Kunyange zvazvo zvine mapower tensions panguva inoi hopo chikona kudanyira chiti why will Emerson Mnangagwa not let Vice President Kembo Mohadi retire? The man is unwell, yet he is being wheeled out for show as a political balancing act. It is sad to watch. There is nothing wrong with a 75-year-old retiring on health grounds. Thomas Kwarbuda panguva ino hatukona hopo chimono arikuya panapa achiti aiwa kuti nyika ngarangarireo Kembo Mohadi nakuti on multiple occasions makaimaona even kuma universities achipresida achiadressa arikungoti aiwa I can't make it. Zvaramba panguva ino this picture amuri kuona iri ranga riri picture aiwa zvinoti rekujob mona ranga riri picture aiwa rekuma presidential input scheme emawar veterans. Panguva ino anoonekwa kunzi aiwa VP Kembo Mohadi vakatokotsera ende kugonya kwavakaita zvinyasoratidza kuti he is not feeling well, but angaramba achingotenderedzwa in and out, up and down. Zvinyatsorwadza vagari venyika yeZimbabwe achiti kunyange zvavo ari mapower tensions nematensions arimo nemapolitical turmoils arimo in the ruling party ZANU-PF. Kunyange zvakadaro aiwa ngavambomuregera ambozora. Mashoko arikuya panguva ino atikuona kuti aiwa hopo chimono awa nevamwe vanhu vari kumunzwira tsitsi vachiti aiwa ngavamurangarire azorore zvake, aiwa ambogara zvake kumba, aiwa achinjoya kushanda kwaakaita aiwa all this long. Pina comment section medu mutidze mafungiro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musaona subscribe or like wachiri